nokuti mparidzi aprofita. Nyaya iripo ndeyekuva muchechi asi baba nzeve musina. Dzamina dzakatulikwa idzo azizwe zvinotaurwa namweya mukereke. Nyaya iripo ndeyekuti vazhinji vanouya kuchechi vosiya nzeve kumba. Vamuchechi voimba vodzana votamba vobuda vachiti nhasi tanakirwa hanga ariko ndipona pai Lazaro nedhiresawo ravo rose. Kuuya kuchechi kuzonakirwa kwete kuzonzwa soko kuti uporeswe. Simba remuchinjikwa Jesu asati auya muchinjikwa yakanga iripo vanhu vairoverwa asi panga pasina power. Nyaya iripo ndeyekuti uyu wacho azoenda wacho pamuchinjikwa ndiye ane power. Vanenge vatibatsira ameni. Pane pakaenda Jesu kunana vaEfeso kupi kwaakafamba pane zvimwe zvina kuitirwa. Asi apa muchinjikwa ndipo patiri kuudza kuti chidzikiro chetembere chiri kubvaruka. Hazvina kumirira ipapo zuva rakadzima. Hazvina kumirira ipapo mapuwe akatsemuka. Hazvina kumirira ipapo vakafa vakamuka. Parakubatika. Ari pamuchinjikwa anoverwa akuda kupa mweya wake. Zuva rakadzima panyika pakaita rima. Mukurarama kwako pano zvinofanira kuva rima mauri zvidzimwe. Zvaishanda zvaifusionari mauri ngazvidini ngazviite off. Murume wemunhu wamaifambidzana naye ngazviite off. Mumutaurire kuti baba kutangira nasi zvadini zvapera. Pane zviri kudiwa kuti zviite off. Mai muri pano asi tarisai manje mumba mamunorarama nemurume zimweya redzinza rakafukidza upenyu hwako. Murume wawine uinyasha nokuda kwezidhimoni rakabata muupenyu hwako. Kumba kwenyu mabhedhurumu amairi mubhedha yamiri kana mubhedha arumwe asi muri kurara makapfeka. Tine chipo chokuparidza nokuprofita nokuita zvese zvipo nokuimba nokuita zvese ichipo asi kutya Mwari achisiri chipo chibereko chemweya mutsvene. Ndo chinoratidza kuponeswa mauri. Kutya Mwari kuita kuda kwaMwari. Vazhinji naso vari muchechi asi havatyi Mwari. Ndosaka uchimuona anosenga anotambira singing nyosha anobvisa semi tikazvidizwa. Kusatya Mwari. Anopuwa subsidio inoti subsidio ndoke kana yokutaka for example alipa basa mprande estado onde ndosha ndakatandika permeno masimana dad okay pachununga nozi chance pocket ashude nekushwi haipfiswi futi chi cheku asi akaguma machikakatandika nefita nekushi nepa umba isari inenda kuopera nei navakadziko ukuvana nasi nekuchikora hachaendi. Wanga apeta zvakanaka teswa sekunda machikuti aende kufakultate mari apasisina asi zvibaba riri kubata mare harisiri ukoshiya rimwana. Imukupedzisira zibaba iroro rakupuwa konvite vemwana wafizinyi kugaradhiwa sawo nepfungwa isina kubana rakaenda kugaradhiwa sawo vemwana wafizinyi ko wako anogaradhiwa ririni. Shoko guru pazvose zvatanzwa ityai Mwari mochengeta mirayiro yake. Vana veATE isusu vana vaLazaro atidependeri America. Cheche murikuona yapera pana americano apa. Mukapinda muchimoyo kuno chechi iri kuwakwa Jose Porta kuna americano. Mukapinda kutete kurikubva murumoyo kune machechi kuna americano. Isusu vana veATE americano wedu ndiye ari pano. Shoko ramurume uyu tikaribata tikatya Mwari chidzidziro chemutembere chikabvaruka tikabuda munyika chechi yedu yakapfuma. Chechi yedu pachedu apa takaso tiri goveno yese iri muno. Maifirmera muna muno. Maprofesora madoktora muna muno. Makomandant polisi muna muno. Madeputata muna muno. Goveno ngeipinda wese goveno. Dai kuri kutya Mwari tichipa zvegumi zvakakwana
chechi yedi akafuma nemo tikali yaita kwa sure ya nasi chayo yaitenga dabu chikoredu kuchikamwali hapana kuchikamwali kuna batana na kutendeka kuchikamwali kuna batana na kururama kana washamwali wakarurama kana washamwali wakatendeka kana washamwali unoita kudakwani kama checheni nasi tulikutambudzika asiniveri yose de sociedade staki na igreja mune vanhu vari muno muna kuti mutaure naye tengi marikare audiência tawaki sabe o que quer dizer audiência tem aí papel que diz escreve o assunto o doutor agora é o assunto e tem que fazer por escrito ô senhor eu não sei o que é tá bom roupinho aí e no gabinete para já ficar para WhatsApp ele disse vai dizer não temos que ocupado só daqui a 2 semanas tinao mundo na wao kwa mundo ali mundo na wewe mtijitema inyasha wakati na wewe inyasha na wewe pecado isso dai kurukuti kamari nenifere tete tribuno taiona wana wachuya ukibaba ini nishafisa 20,000 nishafisa 30 sawa keshimetu ndichaita ishi chili kwenda kupi atei tasangana kudai nasi panapa sapera tikabva panapa umwe mauno wakenda pasake ngatifunge shakanaka atei murume uiti naye chili kwenda kupi mwechuno wamwakugraduate ini kuchecha ndini ususunenga tane kwazi oito tutoshi mashitismu nete shinoshega paipe noti mashinoshosho shamatwa ichikai mwari mochengeta mirayiro yake nokuti ishi ndo zvakafanira munhu shokoro chipere yokuti nekuti mwari vachaunza kutonga pazvose zvinoita munhu vachatonga mwari zvakavanzika kunyangwe nezviri pachena unosiwa kana uri ifrimero pachipatara pauri kana dai pasina appointment kubva pauri technical kuti sauti partida izate appointment nokuti aripo kuentendere wacho wa mukristu mwana wa Mwari vanhu vakanga vasinga kuatendeki zvakanaka vachienda kuchipitari kubvunzana ndiani ari pabasa nyamasi ifemera uya mupfumbu nyashata Mwari nyamasi tinoitendera kuipenda mashi pabasa ausiri mukristu kunoku kuchechi uri mukristu matenderi ako vanhu haapangizi kuti uri mukristu kita konsulta basi konsulta ifemero unotaura dziso riri kwati Ibairo Kasintero okay Jombo mila bene telefone choria bwi jasiwa hello Tony Jope Constative urukumba tonga unomutuka unga mano wakabara petepo wakuya uchechi petepo urumuno ne murumo wakutabisa urukwenda kupi mai unofunga kuti akaenda uyu uchamwana futi umweni nyika yese yakushisiwa kuti unonesa hakuna futa chakurora panodiwa kururama chetatei ngaifambe nekururama tikataura chitema unozwa chiti wakurasika nokuti wakutaura zvicherudzi zvinocherudza mangwanani ano ndo zvatinopuwa naMwari kuti tiparidze majaira kuparidzirwa zvinhu zvinofadzwa uri muno baba asi mangera unofamba ukaubata munyara uchida kushambukia ari munhu wese waunoona nevakadzi vasiri vako uri baba ukaita sei usingakuri vana vazukuru nhasi asi paungaurari tikataura izvo zvavanopuwa vati vanapo vana respect shanje hatisiri kuvakadzi chete nekuvarume shanje dziriko chidzitiro ngachibvaruke mapuwe ngaapwanyike rima ngarive pokita off kura baba inguva yekukura vana vasukuriwe pane mangera dzimweni dziri ntupitu aisiri nguva yekutamba murume ari pano apa zvechida achazouya kuuya paintero yako ari kuenda natura uzomuona futi inyasha dzaMwari kuti auye gore rino akape
machisira goleri chopa kutamba na upenyu machibaba wana isusu tilivana ma original omurume ali pano atinde shokufadzana nawo tirikwende pinate iyi imurume ali pano uyu haana godo anopa libertad asi chinokushupa mangera peno wakautenga kupi mangera ivoyo uri kufamba nawo mazuva nesuva imba nasi yakuparara kuchecha para chauri kuita mumba para zviri kuitwa futi tare yao yakakura para chiripo chechi yedu inodiwa kururama ndosaka mukaenda panyika yeusi shoko raMwari rinoti paiva nomunhu wainzi Jobo murume uyu akanga akarurama waitya Mwari uye wakanga akakwana achinzvenga zvakadini zvakaipa nyaya iripo toona kutendeka